Zvise ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutendera kuti kwandikuita kudai, asi nyaya yangu yandichataura nayo mukati mevhidhiyo inondiani ndeupdate yandaona zvangu, asi ndinowanza kutarisa macomments kuti vanhu vanga vachiti chii nepamusoro penhau iyi yaitwa naTete Tilda kuti kune vanhu kwanzi vamwe vakaenda kundotorwa ndovugazuro, asi mareasons kana kuti donzvo rekuti nekuda kwei vanhu vaya vakatorwa harisati rataurwa kunzi role yavakaplaya ndeyei. Ndichihwa kudai ndinoona sekuti vanhu vazhinji vatanga kuisa masentiments avo, asi more of the sentiments dzandaona ndedzekuti vanhu vanga vachiti it seems as if this thing changa chisinaita sei kurongwa nevanhu vashoma. Zvinoratidza kuti kune vanhu vakawanda vanga vari involved munhau iyani yemwana uyu. Tisingazozivi manje kuti ndakazvimirira inini zvangu ndakaita sati saka kureva kuti vanhu ava kana vangari more involved vakawanda, does it mean kuti paitotsvaga mwana wekumagarden vese vanga vari part of this search as well, vachida kuvharidzira zvinhu ndobva vaita sei vaita proceeded nezvinhu zvavakabva vazoita izvozvo. Vamwe vakadanzira vakati mwana uyu is a fighter, then pasitobva kunzi kana even vemuparliament chaimo vakasvika pakutaura nhau iyi. Saka kureva kuti nyaya yatapiwa ndikura nhema ndingati yadengendesa nyika nyaya iyi kusvika yasvika kutaurwa mukati meparliament. Vamwe vakati toshuvira kuti pachaiswa mitemo yekuti kusaitwe iyoyi yekuuraya vana nekuprotecta vana zvakare. Vamwe vanhu vakwacha sei vanga vachitaura saizvozvo. Chirega tigoverenga macomments kuti tinzwe kuti vamwe vanga vachiti kudii kumacomments uku. Zvikanzi aiwa tapiwa ramba kuvigwa munhu wese ari involved asati abatwa, keep fighting my boy. Ndevamwewo avo vamwe vakati ko vanorova vari kuratidza kurova vanhu here. Like I said before kumavhidhiyo angu ekumashure kuti dzimwe nguva vanhu vanogona kuti kumapurisa nekuda kwe vasiri kubata munhu, kumapurisa nekuda kwevamukuru vavai, kumapurisa nekuda kwevari kunonoka, kuti you never know. Sometimes kana vamwe vanhu vakatora zvinhu especially vemitemo they take their time kuti vanyatsa kuita dig deep, maybe root cause dzese nemawings neeverything chinge chiri interconnected kune nhau iyi. Ndo zvandokwanisa kutaura ipapo, asi isu sepovhu kunyanya zviri pasocial media tinenge tichitaura masentiments akasiyana-siyana, asi kana zvava mubhuku pamutemo zvinhu izvozvo zvinoapplywa in a different way from what I have seen. Vamwe vakati hakuna tochanodarika apa. Zvikanzi nevamwewo zvakare the whole village ichafira mujeri gore rino, makauraya mwana asiriye this time. Ndizvo zvazoita kuti manje vamwe vanhu vati zvinoreva here kuti village yese it was involved munhau yemwana uyu. Kureva zvakare kuti paibatwa maoko nevanhu for the past 2 months, vamwe vanhu ava vakatoindawo kundobata zvakare maoko azvitoshamisi, vakatoindawo kutobatsira kuti sei kunochera mvura vachiziva kuti vanga vari involved. Muona manje ndezvimwe zvinhu zvatinenge taseta kungotaura sevanhu vepasocial media, vanhu vanenge vaita maassumptions akasiyana-siyana. Zvikanzi tapiwa will never rest in peace imi. Zvakwachasungwa raini rese richaperera mujeri. Uona manje vamwe ndiwo kuti finally at least pakutadza action everything concerning this little angel kuurayiwa kwake will be reviewed and everyone who took part is going down. #justice for Tapiwa. At this rate, let's embrace ourselves for shocking revelations. A lot of close people seem to be involved. Seems like this act was planned for a while. It was not a coincidence. Family politics. Ndevamwe avo vatasi izvizvi zvikanzi haisitombori random kuuraya kwavakaita uku. Chinhu chakatogarwa pasi chikatorongwa maybe for a long time vachitsvaga maybe kuti where is their prey, vodaro vaona kuti zvofamba sei. Obviously zvinoreva kuti vaitoziva kuti pamwe mai vatapiwa vanoenda kunguva ino vari kuenda kunoforoma kana zvitima kwakati, ende netime yavanodzoka itimetable yaitotariswa iyoyo zvese
monitor mafambiro avo vachimonitor kuti saka vana vanoenda kumagadheni nguva vachizosiyiwa nani vachizodii saka meaning kuti zvakare pese paizonzi even ndobvunga mwana kana akatevera willingly bamukuru ava zvoreva kuti vanga pamwe vakutone nguva vachiita kunomuita sei kunomuita inonzi kuhwezva munhu yaya ndio zvavanga vachiita kusvika mwana vachitotisa kuti bamukuru vangu vari kuuya vachindivigira mabhisikets bamukuru vangu vachacho vachiita sei vachindivigira zvihwitsi saka it was easy maybe kumutora mwana uya kuti vainde naye because kuda sezvo chinhu ichi chikunzi namwe it was planned. Zvikanzi nevamwe zvakare hatidi kureva nhema as painful as it is Tapiwa anodeserva zvokwadi kuti adiscusswe muparliament imomo. I hope they pass a law called Tapiwa's law under child protection. Keep fighting young men. Devamwe avo vamwe vakati I trust some police when it comes to investigating such cases. Ndevamwewo zvikanzi nevamwewo zvakare they discussed about it 2 weeks ago. I heard that one lady parliamentary cried when narrating the case. You are Tapiwa, good job. Praise on my young brother. Well done. Zvikanzi nevamwe tinokutendai vezarapi vari kuita basa. Keep working. Let justice prevail. Vangazojairira vanhu ivava. Vamwe ndokuti Tapiwa, you are a hero, my son. Keep fighting for your justice. We want justice to be saved for our little Tapiwa. The Lord is proving himself to be the people of Murewa, that he is God, the creator, and was there when this diabolic thing happened on 17 September 2020. Vamwe vakati zvakare pakutoda like a big place yekuti the whole village ichafana kunge ichi-accommodatewa nezvavakaita izvi. Seems as if everyone is going to be involved in this sad saga. Probably the brewer lady has named some of her colleagues. Like I said, if anything or any issue involves a lady, you are guaranteed that lady is going to spill the beans, especially akambobatwa mapads. Zvavanotaura vakadzi zvedu tine weakness yekuti hatisi that resilient kana takauya kugiririwa. Number one, emotionally chaichakutasata psychologically emotionally mupfungwa umu tinokasira tasei kuhakira todi pepe saka you want to be very strong kusvika pakuhodha nekuti mupfungwa umu vanogona kutamba neyo zvako uzonzi physical but mawedzi anokasira kusvika kune vanhu vechikadzi kupfuura kune vanhu vechirume. Vakadzi tinokasira kudlira uye vakadzi obvious hatizombosimbi kusvika zvakaita varume zvekudero unoguma wataura zvako. And by the end of this case, half of Murewa will be arrested. Nevamwewo zvakare avo. Zvikanzi, let me take this opportunity to show gratitude yekuti makagona. Ndanzwa kufara kuti dare repariamende rakapindira panhau iyi. Zvainotova timu yebhora chaiyo ngavasungwe vese kusvika tawana kuti musoro wedu wemwana uripi. Vasanyebere kusunga village yose vasingataure kunekera. Ndo panzi zvakare pepe dzimwe nguva vanhu we are too quick to judge kuti nekuda kwevanhu vasasa, but kuda kune zvinhu zvinenge zvichiitika kusure uku kusvika kwazosvikwa kuroot cause kuti zvakafamba sei zvakarongwa sei maona manje. Zvikanzi Holy Spirit is our sat nav. He will locate all those involved. Tilda, may you be covered with his blood. No weapon fashioned against you shall prosper. God direct the family because this is too much, honestly. Like I said, vamwe vanhu vanogona kunge vakatouya vachitonocherawo mvura nevamwe vanhu ive parufi papo kudava ndo vaitonyanya kucomforta izvo vaiziva kuti they were also involved. Tapiwa Junior, continue to fight your battles vega until justice is served. Vese ane chekuita nekufa kwako ngavabatwe nezita raJesu. No wonder people were quiet as if Tafadzwa paakatorwa mwana haana kumuona. It's because a lot of people were involved.
ndosaka padi pasana nokuti vamwe vaiti saka munondiudzira kuti hakuna vamwe vanhu vakaona mwana uyu achitonzi akawanikwa achinda nani nabamukuru wake mini kuti vaitoziva vanhu vava kutoti vari kutocheka masettings vachiona zvese zvikuitika ndo vamwe mafungiro vari kuitawo maresults I think akabuda but police kuda yakazvimisa since because they are still investigating zvinogona kumeka sense zvakare zvataurwa nemunhu uyu nokuti kana akabuda maresults kuda nawo vakuda kuchiinvestigata kuti akaisa musoro uri wrong ndiani mukati mezhira umu kuda nawo ndo zvavari kutsvaga you never know ende futi munhu yeye kuda uchanonema hatizozivi kuti zvakafamba sei kuti azengadero kuti ndiani zvese izvezvo saka kudani pamwe ndo zviri kuitika panguva ino aya maspeculations ari kutenderera pasocial media zvikanzi nevamwe zvakare the entire village will be arrested. Expose even all the dogs who fed on you. Something fishy about this story. Nevamwe avo. Zvakaoma veduwe. Ushasha wese wapera. Ingadzinza rese ranga rakaoma zvokwadi. As the case unfolds, my suspicion is musoro uchawanikwa uine munhu ari very close to the family. Munhu watisingatongofungiri zvachose. Ndo vamwe vakuti hazvizvizvi. The story is so sad. Apa zvomwana hausati wawanikwa nekuda kwenyu. Ndio vamwe. Zvina ndikutyira kuti ningi pasuspect womunhu ndikandisataura hangu but kune mumwe wasuspect wakuti kuda munhu wacho uri very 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 close kuna uyu kuda ndiye une musoro wemwana. Ndio vamwe avo. Vamwe vakati takambozvifunga saizvozvo asi tikadismisa. Ndio vamwewo zvakare vanga vachitaura saizvozvo. Right. Hazvina kushata. Vanhu vanofunga nemifungiro yakasiyana asi niregai ndite sei ndite with hold also that thought. Pane mumwe munhu wakambotaurawo zvakare same thought iyoyo kuti munhu uyu asiri here pamwe wanga toriwo involved kuti izvi zvika izvi zvowana ndikura nhema shiri ingarya mazaya iyoyo here ndikubva ndati I don't know ndo zvimwe chete zvekuda kuzama kutaurwa nevamwe ava kuti kuda nokuti kana zvinzi village yese how do you know ndevamwe vakati it's clear kuti vanhu ava itori basa ravo vana muchanzwa henyu itori syndicate cause nyaya yemwana one haingamboite so many people zvikanzi nevamwe gogo also need to be helped ndevamwe avo vamwe vakati how come maresult akutora long saka regai nditi ndo zvezvimwe zvezvinhu zvanga zvinyanya kutaura anga akawandisa zvavo macomments as usual asi vanhu vanga vachoti how can many people connive kuti vange vachiuraya mwana mudoko akaita seuyu zvikanzi nevamwe hatifungi kuti vakauraya tapiwa chete vanogona kunge vakauraya vanhu vakawanda asingamboiti my thoughts as well maybe dzimwe dzaakutobuda nawo pavari kutorwa apa maybe because it's a syndicate yagara ichiita basa rekuuraya vana mudunhu muona manje zvikadzakafara zikamboiti pakanzi mudzimai akarogwa nokuti madzimai they are quick kuita sei kutaura ndo vamwe vanhu vakataurawo nezhira iyi asi kune mumwe waisa kuti mudzimai watinei enditapiwa senior varipi zvikanzi good question ndio vamwewo avo saka hatizozivi kuti zvichafamba sei asi regai ngoti ndizvo zvandanga ndava nazvo mukati mevhidhiyo ino ndichingoti dai ichi Jehovha musiki wedenga varamba chakuti munhu wese ari involved abatwe zvakare saka ndo zvandokwanisa kuita sei kutaura ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.